Ladies and gentlemen, here is Nicky Genius trying so hard to explain himself to the gaffers. Kwenye yese na yambutangira kupiko. Zviri kuitika zviri kutora nzvimbo mumastreet social media. Anyway, welcome back to Sliq Media TV. Kana iri first time yako ndinokuti tigashire pano pa Sliq Media TV patinotaura nyaya dzisina basa. This is nyaya dzisina basa podcast. My name is Sliq Nelikwan. Yes baba, nyaya dzisina basa nekuti kutoshaya kwadzo basa ikoko ndo kunoita kuti tinge tiri pano. Nicky Genius, one of the maddest and baddest producers here in Zimbabwe. Uyo akaita mukurumbira azikanwa nenyaya dzekuproducira baba Winky D. Aproducer manamba akaita sana My Woman, Shandale, Murombo and etc. ane mahits akawanda. So nyaya Nicky Genius yakatangira paakaposta video rake ashedzwa kana kuti angaendawo maybe anga invite ati ziye, but when akaposta video rake pa social media aenda kumusangano kwa chanta ZANU PF slogans. So guys, 2030 baba wadi popa tigava. Two drums are down like this. Let's go. Someone that just know that. Zvinova zvinhu zvisina kunge zvakafadza magafa. Munongoziva magafa kana vakasapota munhu vanosapota munhu nemwoyo, tsinga nemapapu, zvese zvavanga chida kuti zvitese zvinge zvakatwasanudzika kuti tasa. Munhu afanira kunge achibenda, munhu anofanira kunge ari straight kunge 6 o'clock. So Nicky Genius aposta zvino mucomment section manga musinomira zvakanaka. Vanhu vakuti uri mutengesi, vanhu vakumutuka, iwewe taikuti uri gafa. Chichi of which Winky D gafa anowanzozikanwa ari associated nemasongs ekuti they are anoita kunge ari anti government. Andikuona mafuchi munhu anenge achitaura chokwadi chinenge chiri background. Saka vanhu vakanzwa chokwadi dzimunguva unofunga kuti mukomana ari kuheta government. Nezvakazonitwa naNicky zvakazvanoclasha manje kuti ko isusu tiri magafa tikuti vanhu ava vakaita se vakashata, but iwe uri kuenda pamberi ovha unoita se ovha unotisvibisa iwewe zita redu. Kasi wakuda kupinda here mumusicians for ED. As a musician vanhu vari kushedzera kuti as a musician tinokumbira kuti usaratidze political party yako, bosi isusu mafans ako tinenge tichibva from different political backgrounds. Uone of which zvineka chokwadi, but manje tikalimita futi munhu pemba sisina freedom of choice, freedom of expression. Munhu akwanisa kuzviexpressa kuti akumana ndofila so ndinodowo zvakati. Vanduona nenyaya yekuti aita famous, vanhu vakuti aiwa iwewe haufanira kuratidza kuti uno apa manje wakutoratidza kunge uri kusaiza futi gafa. Vanhu kuona kuti vange uri kusaiza gafa. Then after this controversy nepamuromo pakaitika pa social media, Nicky Genius akabva tonototi handingasiye iyi nyaya ichiri yadaro. Nyaya iyi iri kuda kuti ndinyatsoudza vanhu chokwadi.
ndobva auya futi nepost manje paFacebook zvikanzi notice inini ndiri independent producer. I am not signed to any artist or label as a producer. Mashandiro andinoita na King 98 ndiwo mashandiro andinoita na Winky D nemunhu wese. I'm not signed ku Vigilance. Ndiri signed to GG as an artist. So Nicky Genius is also an artist as well as a producer. Ndo support a political party yandinoda zvekuti I work with Ningi, he doesn't do this and that. Ini andine nazvo, I do what's best for me. Notumwe munhu 2030 baba vanga varimo anzvekuti nini I work with Ningi, he doesn't do this and that. With Ningi, bro, if you want to talk to me direct. Don't go around the corners. Abadi kurova imbwa wakaviga mpini padorongodzi to panda kuri baya irombo nechigunwe vaibata zvikanzi kuti ndoshanda nagafa imini ndista kutaura izvozvo zvekuti ndoshanda naNingi. Aiwa guys, inini ndoita what's best for me, and what's best for him is to support the vision ya President Emerson Dambudzo Mnangagwa. Ndosaka ari kuti aiwa baba ngavarembe vari muoffice 2030 ngavarembe varimo vachita se vachitonga. So Nicky akaposta video paFacebook achiti sei ndiri kusapota musangano. Zvanzi before ndantori murima baba izvi ndachizvarwa chitsva ndakatozotora nguva yangu yekuenda kumusangano ndikatonozozvionera kuti after all being said and done musangano hauna kumboshata. Kwatozoenda kumusangano you realize kuti aiwa baba vari kubata basa. Zvikanzi nini I'm into stocks baba. You can tell baba kuti the economy is growing very well. Maswera sego guys. Few days ago ndakabva kuposta video rangu ndichiperforma kurally yemusangano. Ndakashaudwa nevanhu hobhwa 200 macomments andakaona ndichitukwa kunzi wewe fake. Trust me guys, I used to be like that. Ndisingafare musangano, ndisingade zvemusangano, asi kubva pandatanga kuenda kumusangano apa. Trust me guys, ndaona zvakanakira musangano. Taigara tichipiwa propaganda yekunzi mimi musangano wakadhakwa kuda kuvengeswa kune vakuru vedu vanotitungamirira. Asi nekukura kwandaitawo ndaona chakanakira musangano guys. Ndoda kutenda kuna Queen Billion vakandipa this opportunity neland tenya yekuti ndikwanise kuona zvakanakira musangano. Guys, ndokumbiro zuva rimwe chikuzama kuenda kumusangano uone zviri kuitwa nemusangano, vanhu vabatsirwa nemusangano, zvirema, vanhu vasina pekugara, zvavari kuitwa nemusangano unozodei. Toda kutenda kune mutungamiri wedu wenyika nemabasa avari kubata aya. Ona economy zvairi kuita nendinoita zvemastocks, economy iri kuputika zvaizvizvi. Zvinhu zvakakosha izvozvo, zvinhu zvinofanirwa kunge zvichiremekedzwa nekuti yanga yava nguva vanhu vasati vaona this kind of growth. So toda kutenda kune mukuru wenyika but chikuru chimbouya kumusangano kahwani, usati watuka munhu chimbouya kumusangano uone zvinoita musangano. Vanhu havana kuchitora futi bho zvikanzi iwe kuda kuti nyepedzerwa kuda kutonge ukuziva meseji yako yakanaka but zvisina yazvo baba sekuwaziva kwatinoita. This is the alpha and the omega, ndokutanga nekupera kwazvo. Hakuna feature futi rauchawana kubva kuna baba because baba zvemadrama izvi vakabvisirana parafini ana comic eudhara namutiro wafanza havadi kukasositwa nemadrama, which is true. When you deep on scandal hadi ndosaka uchimuona achifamba ana lion andoni timu rake ndiro arichinje because anotoziva kuti vakomana vanochinja torwa ivi tu vanhu kuti machameleon ndozongoerekana mangwana twakati purple isu tandakawirirana kuti tikufanira kunge tiri green. Waona manje zvikabva zvanzi magafa problem yenyu mimi munofunga kuti inini ndiri murombo. Hanzi magafa munofunga kuti murombo. Why magafa ari kufunga kuti murombo? Because mastanzi hanzi ari kuita nge semunhu akutraya kuda kudraw attention. Yasiya weakness. Since everyone has become a McDonald's, vakutongoti maybe these are some of the stunts ari kupushwa nevanhu kuti vakwanise kurecognizwa obva vapiwa moda kinzi aiwa waonaika ava vanhu vanopusha musangano uvapei magarisi muvuma waponika 150 kasina basa vaoni zvekuita neupenyu
vakomana upenyu zvivafaira. Kwanzi munofunga ndi murombo maya, handisi murombo ino. Ndakaloda date. Titori nemari dzangu. Chinzwa manje unzwe zvanga zvakutaurwa comment section. Vanhu vakatsamwa boys. Zvikanzi haya tweka baby girl, tweka wena tweka baby girl. Zvikanzi ya uona uri kutwekera mbinga kayoyo. Kwanzi unogoita murombo seko iwo ma-private parts akapindwa. Taona vari kutwekera mbinga ma-private parts akapindwa. Komana. Kwanzi sorry ndabaya unfollow. To be honest, I followed you nekuda kwa Winky D, which is 70, 80, 90% true. Because vanhu vakawanda Nicky Genius vakatozotanga kutomutsvaga nekumufollowa after Winky D aizvisa pachena kuti anoshanda naNicky vamutocheza kuvanhu chichi stuff. Vanhu vatikatangotozodza kuti kunofanira kunonzi Nicky Genius. Dai pasina izvozvo aingogaramba achingorova tuinternational collab twake tisingatongomuzive ngoni. Tasingatombomuzive ndasana basa naye. Hapana, takatoza basa naye atondoiswa kuno kune gafa. But gafa boys, rinongotisienda nyangwe risiri kumbotaura chinhu. This is what makes Winky D so powerful. Akomente tunyari tusina basa. Auye mtunyari wepeace machanzo. Akomente anenge angoriziva. Iwo ndounozokwana manje aungotsanangura aungoexplain. You know what guys, I am not signed to vigilance or to any record label. I'm an independent artist. I do what I want. You don't do what you want, do what we want. I do what I want izvo zvakazinge zvakuflopesa vamwe maalbum avakenge vakulocha. Because vangu vakuti I do what I want with my music. This is my music. I do what I want. I will sing what I want. Yes, do what you want, but as long as your career is depending on people, we are the people, we are the force behind the booming of your career. But zvisina zvatione backup nezvima stocks zvinoti music ngori party time. Saka usambotya nyangwe tikaregedza kuteerera music yako, nyangwe tikakubhutika nyangwe tikaita sei, you won't be affected. Mastocks anenge achiuya ari high. Waiziya? Hapana. This is nyaya dzisina basa. My name is Sliq Nelikwani. Ndadzoka baba. Tanga tamboenda kumunda. Ndosaka mamuchiona nasungubatika. Kasizini yekuti titese timboisa mbesa pasi kuno kumusha baba kwakachakachaya. Mwana wese akakosha neasinokosha ari kunzi mufields anditoshanda. Audye podcast uya urime. Guys, ndokumbira kuti mungondisupport nekulike nekushare video rinori. Both mandudzo, what do you think in the comment section? Nenyaya yaNicky Genius aumbotishaye kuti asiwa akurevesa here kana kuti munhu warungoita kuti mastands kuti akwanisa kupiwa mota.